zaiona manduwe tawana nadzo manokodzo zoro makumi mairi nosere mwedzi uno wakubvumbi. Nyasi ndiro zuva rakuberekiwa waKenneth Kaunda wokuzambia watsvitsa makore makumi mapfumbamwe anonomwe. Munhauza Nyasi, Jacobo Ngarivhume agonyora tsamba kuna Mnangagwa achiwakumbira kuti waite zvisvinu warike zvokusikinya tokono zvavari kuita. Anyora iye akati mitsepwede vari kuita nevamwe wavo ichakonzeresa mushishi makunokuno yano wakaita zvokutamba. Anyora achiwarangaridza kuti vanofanira kuramba vachisimbisa bumbiro romutemo hwi kuripatsanura nokuripatsura izvo vari kuda kuita. Hino kana zvikatetekewa, Lilian Timvoice anga ari kubato rozo MDC Alliance akaenda kuZANU-PF muna kukadzi aipedza zvidzidzo zvache zvopa chikoro chofundo yochitepo. Kwai chikoro chi chinofundisa vanhu gwararo musangano ZANU-PF, izvo zvaita kuti wese wari kunzi wari kubva kubato mapato anopikisana neZANU-PF vaendese iwe ikweyo. Hino kuti ana Chebundo wachaendesiwa chete kana kuti hwiba. Nyasi dande mutande radoka riri kuti #register-to-vote apo vanhu vazhinji vanga vari kureketa kuti nomaomero akaita upenyu mazuva ano waakutoda kutoti wanyorese kuti wagovhota muna 2023. Wazhinji wadoka vari kuti kunyange zvikaita sei, kunyange wakatokubiwa wachatoenda kovhota chete muna 2023. Idi vanhu dai waenda konyoresa kovhotako. Tiri kufara kuti wapfumbamwewo bato romutwakazi wapuwa bhero. Nyasi wapuwa bhero wakanzi waendeko wazobenuka kudare rodzimhosva mazuva ari kuteera aya. Apawo Johanna Mamombe noAsisiria pabodzipo warambidziwa kupuwa bhero Nyasi nomata rodzimhosva. Kwai wachagozomba kuti mangwana vanogona chire kugopuwa bhero ro. Apawo Hopewero Chingono afara Nyasi apo mutemo akanga asungiwa mutanga kogore wanzi zoni uripo pa mutemo. Kwai dare duku rakaita mutsepwede rikapotsa nomanyawi kureketa kwarakaita kuti arambe ari pakupuwa mhosva. Tiri kufara nokureketako. Wagari wemaguta onyika akatenderedza wari kuita kuona chitsvuku hwendo huno nyaya yokusaika kocho kutekaidzisa zviri kutorwadza mabi angu. Apawo zupukori rakareketiwa nehurumende riri kuzvikona ba zvokutakura vanhu vese. Hino kuti wari kuedza kudini nokutiwo makombi wachiri wakarambidziwa kutekaira nevanhu kureketa kuno. Idi nyahwa yedu inja ndondera mabi angu. Tinoemba kuti pachaita wachaita kuti zvirerukire vanhu. Kindness Paradza agoita mapwapwa kumakonde kwache akati iye wanoita zvokurima donje ikweyo wachangofanira chete kutora vanhu vanosenza ikweyo. Akati madhepo anochengetiwa donje nohurumende nomakambani anofanira chete kusenzesa vanhu vanogara mumakonde machemo. Heno kuti kana zvofundo zvinenge zviri kutekedzewa chire ipapa tinoramba tichindoti pasino mapwapwa akadari vanofanira kunyara nokuita kwawo kuwarumewa. Kwai hwendo huno taramba wasunza nokuti nyika yedu iri kuringira ugokohwa chibahwe chega chinosvika matani mamiliyoni mairi anozviuru mazana manomwe. Toramba tichizvitenda izvi nokuti wari kutiwo kana nyemba dzosoya dzichange dzino matani anoita zviuru makumi manomwe noribodzi. Apo wari kuringira kuti donje regani rinenge rino matani anoita 150 omatani. Toramba tichitenda yawe nokunaisa mvura tichimba kuti gore rinouya aiwa inonaya pokare tsvino. Nyika yedu yeZimbabwe Nyasi yafara apo yaremekedziwa kuti ndiyo imwe yenyika dziri kuhwisa malaria zvinokurumbira. Kwai nyika yedu vanhu vari kubatiwa nemararia waderera zvokusvika pazvikamu zvawaderera nozvikamu makumi manomwe nopfumbamwe kubva muzana. Toramba tichitenda nyika dzokaita soAmerica pabodzipo nodzimwe dzakaita sana Japan dzinopopomedza mari mukuhwisana nomararia ya. Toramba tichiwatenda idi. Kambani yoCabs Nyasi yadoka iri kufara apo kwabuditsiwa kuti bhangi rinopa mari rokuEurope rawapa mari yokuEurope inoita mamiliyoni 15.
kwai chikwereti chiwa chagochipedza kuchibhadhara makore manomwe akandoko kutanda kuita izvi makore 20 anomairi toramba tichiwatenda tichimba kuti chagotekaidziwa zvizvino mari kwai chikwata chonhabvu chomunyika chingagone pokare kutambira kunze kwenyika nokuti nhandare yedu huru yonational sports kwai yakarambidziwa kutambira nobazi roCAF. Izvi zvinotorwadza mabi angu heno kuti wakuru wenhabvu wari kumboti iko nazvo. Tichatamuke edu kuenda pasirese wakuru womusadhiki watiwo wachagoreka kuita musangano wawo nechokuita nezvomuzambiki watiwo wazhinji wawo waripoba zvokutoti heno kuti uchaitiwa rini idi pakanyangara mabi angu. KuUganda kwai munhu mubodzi ano chipereti chinosvika zviuru 400 zvomari yokuAmerica pakanyangaritsa nokuti nyika yese ino chikwereti chinoita mabhirioni 10 dai kwedu tikasazosvikawo kwakadari. Kenya yaisa munhukadzi wokutanda kuita ndiye mutongi mukuru munyika mawo anonzi mutongi Koome Martha Karamba ndiye aisiwa kuti atonge ikweyo. Toramba tichitenda kubudirira dai kwedu wakafundawo. Kwai kuIndia kwaita kundengenika kwenyika kunzvimboyo Assam izvo zvatoita kuyerwa pachikamu chinoita zvokuyera kundengenika kwenyika zvikasvika pa9 zvinotorwadza izvi tinoemba kuti washoma wagwarashiwa nazvo. Boris Johnson anogona kunge aiochera pautsi hwendo huno nokutoti ari kuferefetiwa nokuda kwemari inoita mapondo zviuru 200 zvaakashandisa kunadzirisa umba wache. Heno mabi angu ticharamba takamirira. Apawo kuAmerica mukahatikidzwa kanyasi kwai vanhu vanenge wapiwa kamushonga kodziwa mupengo kakakwana wakwanisa kuenda waribe matomo muromo. Idi zvawo mabi angu tiri ipapo mabi angu murinzike zvisvino toboya nehwedza dini wenyu mhandu wewo nhawo.